Vice President Constantino Chiwenga vokanda mathreats voti vakomana regerai kavake chipiri vachipinda vachitaura. Toona kuti Vice President Constantino Chiwenga vamoziva kuti havatombodi kana kunzwa zvekuti mandra 2030 what havadi kana kutombozvinzwa. Vanonyatsa kuziva kuti aiwa ipapo vanenge vachito betray vanoda kuti vanoziva achiwirirana kana chirangano chavakaita. Sandapinda mashoko atoona kuti aiwa Constantino Chiwenga akachaja not subscribe or like wataura like timira pa hendo yepindula vanopona mudailai rakanzi Chiwenga urges ZANU-PF to avoid disunity reminiscent of 2017. Toona kuti ari kutopa mathreats achiti aiwa 2017 unogona kudzoka. Tichipinda munhu amwe kwamuchinzi Vice President Constantino Chiwenga reportedly urged the party members during ZANU-PF's Central Committee meeting this week to avoid the disunity that characterized the events leading up to 2017 military intervention that ousted the late Robert Mugabe. Tinoona kuti pana pa Constantino Chiwenga ari kuti aiwa hative nerunyararo, tikasangwa nerunyararo chete sezvi zvinongozivikanwa nyika izvo ndovakomana vakalida to the 2017 kuku ndo vachonga vakabata matomo. Kana takuona akuincluda nhau ye2017 kuku toona kuti aiwa ari ngozimangopa kuona threats kuti aiwa mukada kungotamba neni zina kunaka aiwa zvandakamboita ndinozviziva ndinogona kuzvitangidza. Mashoko atiri kuona kuti panapa pataugwa pachikuru hapana kuda kuincluda mazita evanhu, but tiri kuona kuti mashoko ataura aya ari kunyatsa kuziva vanhu vari kutageta, vanhu vatagetiwa vacho vanondozviziva kuti aiwa hatifaniri kunyanya kudzikisa gejo. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pena comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.